TV. Hazvina kumira mushe muri yeZimbabwe nezuro takaona mudhara Geza akangoya zvine power achifumura zvigananda vanhu vakasiyana siyana vanga vari kutaura kana Tagwirei andisikuziva vamwe vari kuti anzi maybe pamwe pane zvinhu zvavakatadzirana in real life chinchi. It's like munhu wese kana uchidhila neZanupf wakatadzira munhu wese unenge watoo public enemy. Ipapa pandisina kupedza nguva pane zvakawanda zvanga zviri kuitika. Pane mudhara uyu ari kupomedzera nyaya, kune nyaya dziri kupisa mazuva ano chimama ndo talk of the town, vari kutaurwa kwese kwese munhu wese ende vari kuapia pa every conversation unongonzwa pakunzi chimama azodai. Pane mudhara uyu inzwai mashoko akataura, handisina kutaura kuti ndiani asi makanzwa voice muchaziva mega kuti ndiani. I'm fighting this battle from the front. I'm not fearing nothing. I was tortured and I was told that the person you must support is Chimama. I don't know Chimama. I've never heard about that person who is called Chimama. You see, they only showed me a picture. It was torturous. And now I'm back. I'm not going to yield in. If I were to die for Zimbabwe, I am prepared to die. Kwabva kwaita futi ava vari kutaurawo the same thing pamusoro penyaya iyoyi. Handisina kutaura zita kuti muzive asi mukangonzwa voice muchaziva kuti ndiani. Imimi ndinotokushedzai kuti zvigananda in waiting because muri kutoruta masiriri mate kuti ngavachibva vatipindewo. Ndisingapedzi nguva pane mumwe ari kutaurawo zvaari kutaurawo. Inzwaiwo kuti ndiani kuti nyaya idzi tisati tazibatanidza dzese. Ndinoda kuti ndipindure Chimama. Handimbomusiya achishamarara zvisina kana nebasa rese mukanwa munonhuwa, achiita zvinhu zvisina kana nebasa rese, achitaurira vanhu zvisina musoro. Handina basa nezvigananda zvake zviri kumuomberera vapana vese vemaZanupf. Ndo masituation ari kuitika pari kupisa mhuri yeZimbabwe. Iko zvinezvi nyaya ndiri kunzwa pari kunzi VP Chiwenga to be. Dzimwe nyaya dzacho. Anyway, kana uchinge watosvika panapa uchiziva kuti iwewe haufarire Zanupf kunge zvandoita inini, kana uchiziva kuti iwewe wakavenga Zanupf nemwoyo chaizvo nemubhonzo chaizvo kunge nini, hatisi kuda kutendererana panapa. Toda vanhu vanomakisa register panapa. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanupf yacho iboikane. Streets edu ari kupisa. And this time tichaibvisa zvinhu zvokuti kana mega muchashamisika kuti imi zvimaitotaura izvozvo zvimaitoita maitotaura kuti Zanupf inobva pamwe vari kuti anzi hamungabvise Zanupf nedata. Alright, for your own information, tiso vapfana vanozvikwanisa kubvisa Zanupf nedata. Vamwe vanenge kutaura zvisiri zvava kuti kuda kubvisa hurumende nedata. Tikutaura nyaya dzekubvisa Zanupf nedata. Izvozvo tinozvikwanisa. Nyaya iri panapa yandiri kusangana nayo pari kunzi Chiwenga to be killed end of May. This is according to Zimbabwe newspaper. Ndo nyaya yavari kubuditsa vari kutaura panapa. But zvizhinji zviri ngotaurwa, but rekezani ngokupai ka tip ka hint pane zvavari kutaura. Vari kuti credible sources and public whispers alike point to one thing: President Emerson Mnangagwa is no longer mentally fit to lead. Dementia has swallowed him, and behind that vacant throne now stands a shadow ruler, Auxilia Mnangagwa, like a squirrel to the Grace Mugabe horror show. Zimbabwe finds itself under the grip of another first lady drunk on power, but make no mistake, Auxilia is no grace. She is more cunning, more brutal, and more dangerous. Pari kutaurwa saka pari kuzonzi manje uya manje ndiye munhu wani munhu wekuti asi kuita zvinoita kana kuti vice president kuti tukangonzi nhasi chimbokotserai muri kwamuri kana kukotserai anogona ngoti akanzi kotserai muri ikoko kuti handahope ari kuzviona, kana kuti avatomutanga akautona kuchifoni kotserai ikoko anogona kusadaira foni yacho. Ndo type yemunhu wacho kuti haasi munhu wekuti anongoudzwa zvekuita nevanhu ivavo vachivateerera. Saka kusilaike munhu wekuti anenge achityisa kuti vangomutanga kumuitira zvinhu zvese izvozvo. Saka ndosaka panapa pari kunzi nyaya iyoyi andori mahwani ari kuitika. A lot is happening, but hatingadi kunyanya kupinda mune zvakawanda pamusoro penyaya iyoyi. Tingopfuura nepapo tichizivisana zviripo. Ende panapa ndiri kuonawo vamwe vanhu varakashi vari kutaurawo panapa vachitaura kuti zvoniyo. So this old man telling us that Zimbabwe Defense Forces iri kubirwa makambani ayo naTagwirei. My question to him is, how did this happen in front of all top military officers who are directors of the military of
Ministry of Defense. Panapa nyati pane nyaya kunetsa. Parikunzi makambani emasoja ari kubiwa nana Tagwirei zvaitaura kuti mudhara Geza zvezvi ari kubiwa nana Tagwirei ari kuzoda 11. Saka vamwe kuti ayo zvinogoitika sei magenerals aripo. Anoziva kuti mamubvunzo nebvunzo noaraka achisoka. Unotombosvika pakuseka. Ko magenerals acho vari kuzofa seiko kana vari kuningina amukumbona mafiro avakaita iri vanhu vaibva pakangobviswa mugabe vakabva vatanga kudonhedzwa kunge mashizha kunge nhunzi kunge chii zviri kuzofambawo sei ipapo nhai vedu wedu. It's like apa ndakutobvunzwa hangu kwakuda kutongozivawo kuti ipapo zviri kuzombofambawo sei kuti mugabe achingopera achingobva chete ndobva vatanga ava kuteera kutotera zvekutopera chaizvozvo. Saka mubvunzo wokuti zvoti vari kunzi vari kubirwa makambani sei hausi mubvunzo wokuti unoda kubvunzwa nemunhu ari kuda kuzvizwisisa, mubvunzo uri kungobvunzwawo nemunhu ari kuda kungozviitisawo. But anyway, I know kuti you guys are not ready for this kind of conversation yekuti titaurirane nenyaya idzi tiwedzere kuda kudziningirikina kutodzita deep nazvo. But ndozviziva muchadzoka yenyu makuda kunyatsonzwisisa nyaya yacho kuti zvii zvichange zvichizoitika. Ndikusangana neimwe lawyers have petitioned a court in Harare seeking to clear 3 University of Zimbabwe lecturers who were fined for allegedly protesting over poor salaries and working conditions. Pane vamwe vakatonzi vanga vatoningirina kudhara amene kuti kuprotesta kwacho kunotorambidzwa chero uri mushandi. Zimbabwe anotori mamwe mafaniz mashura chaiwo yakarewana mudhara Geza kunzi mashura chaiwo. Ndosaka ini ndikugara ndikutaura kuti isusu patiri kungopinda hatisi kuda zvese izvozvo zvekuti ningirikini anoshayiswa mufaro, hatisi kuda zvese izvozvo kuti mushandi anotadza kufara. It's like tikuda kungopinda tichiti Third Republic ichingouya munhu wese anofanira kunge achinakidzwa achisekerera achifara. And sekutaura kwandoga ndakazviita kuti team reThird Republic rato ready, munhu wese atopa position, chero makavhunduka muri ikoko ndezvekwenyu, haisi kuzotadza kuitika. Third Republic iri kungouya musingade because magara hamusi kuida ende pachanakidza ende asi pachivhundutsa vamwe zvekare zvakanyanyisa. Ndiri ipapo ndiri kusangana nenyaya panapa. Mukomana uya anoimba Tumor Stans ari kuenda mukoti nhasi anditi pakaipa akasangana nedambudziko reku nozva pakatsikwa munhu nemota. Saka vanhu vangautaura zvinhu zvakasiyana-siyana, but let's watch the space timboona kuti chichi chanoitika ikoko achange achiningirikina sei, nyaya yacho ichatongwa sei, because vanhu vari kutaurawo zvakasiyana-siyana. But yo tinogomuishawo kuti vakomana dai zvakafambawo mushi akasasangana neningirikini. It's like nyaya yacho tozotaura nezvayo steri kana adzoka tikakwanisa kutaura nezvenyaya yemunhu ari kuenda kuningirikina ari panguva yakaoma, but we'll talk about it kana tichinge tazoningirikina. So apa ndisingapedze nguva regedza tichionesana pane maaudios aya mambofila edoti tione kuti tokwanisa kuisa api izvi so tichiningirikina tichiona kuti zvinofamba sei ipapapa. Hai because pari kunyanduranwa zvisingatomboite vakomana vachoka. Right, kune vanhu vari kuvhura makambani muSouth Africa ndakutoenda zvangu. Garai mabata mukoma Owen. Kana usina work permit uchida kuvhura company yako wobva waregisterwa FNB business account iya yekuti unonga kuzorwa business transaction nezvinhu zvakasiyana-siyana ndikungosenderana mari chero US chero munhu ari kuZimbabwe anokwanisa kusendera. Bata vanonzi mukoma Owen ve-education research vanokuvhurira ipapapa. Namba dzavo ndo idzodzo dzakadzi Owen idzo. I think mabvira kudhara muchiona flyer ndedza mukoma Owen namba idzodzo munogona kuvabata mumbobvunza. Handisi kuda kukuudzai price kuti vanoita mari panapa because vanozotadza kurarama kungofona. MaZimbabwe dzavo vanongodze kufona. Saka chingoenda kuinbox kwavo munotaura navo monzwisisana navo mobva maita zvebusiness handiti. So contact him panamba dzavo idzodzidzi. Saka zvamanje sarai makateerera munzwe kuti panapa nyaya yacho iri kumira sei. Ihoraka ihondoka dziri kutaurikapo. Teererai munzwe mashoko ari kutaurirana ari kuchinjana pane maaudios aya handichaisa ipapapa. Muzondiudzawo zvamunenge muchifunga in the comment section. Kulindi JP yako risese kudhara shamari ndichiteerera maaudios ako aunenge uchiisirwa nevanhu ezi vanhu havasikuita zvakanaka mani. Kulindi takuti vanhu vaite zvakanaka mani, vanhu ngavaite zvakanaka mani. Kosiko vana veZimbabwe vachikuita senge masatanist vese zvavo. Havasi kuona here kuti vamwe varume veSouth Africa vanhu vari kupuwa mari kuti vanouraya vaGeza vachirapa mari. Kuchiko chinoita kuti vanhu vade mari veZimbabwe vega vega. Vanhu veZimbabwe makapusa stereki minoziza makadzidza but muri mazundu mese mani. Muri mazundu mani, especially mazana ari muMP muri mazitawa mani. Chiko chamotiitira mani, tagarisa mani isusu tiri kunze kwenyika panapa. Nyika iri kuda kugadziriswa kwaita gamba 1 rinosumuka richiti nyika igadziriswe. Muri kuita basa rekutsikirira gamba seiko. Vanhu vari kujairira mani, vanhu vari kuZimbabwe.
Takutoda hundu chaichai, tiri kutoda irori hundu. Ndakageza kana vachitogona ka ngavati titorwa nevanhu ava nehundu chaichaiyo. Tinoda kubata pfuti isusu. Takawanda zvitiri kunoku, takawanda more than 200 vakomana vari kunoku. Weziya, I'm a leader inini, lead of the youth. Kwete zvotaurwa zvokutaurwa zvoise nana holiteni zvaizvo zvokuti leader weuth wemayouth kuHarare. Uya muno muone kuleader wemayouth tiso acho isusu. Kutsvaka nhamba dzanyoka yemabhunu. Tikuda nhamba dzavanhu vakuru kuliend chaiwo. Toda kupedzera vanhu. Tatotsamwa, so we more than 200 boys randinaro kuZimbabwe straight vapfana. Vese vari above 25 but less than 30 years. Vapfana. Vari skilled. Tatozvijaira basa racho shamari. Takauya muno kudhara isusu. Toda toti ZANUPF ichitobva manje tichitongopedza nawo once and for all. Alright, sisi nei ndangoti ndikubata ndiri kupinda pamaplatforms ese. Pinda pamaplatform ese ndiri kukanda audios, ndiri kutsvaga nhamba dzavaGeza. Tiri kuda kupindira vanhu ivava tivapedzere. We are ready for war. Futi tinadzo dzakawandisa nemabhomba chaiwo kuti zvekutumbo vanhu vari kuita zvekutamba. Tirifunga kuti vana nyoka yemabhunu vakabatwa papakati nechingungundengu. Vana nyoka yemabhunu vaishandisa chingungundengu chenyika kenozvo vari kubhitirewa nevanhu vari munyika. Chingungundengu chaiwo chemukati chemasoja emukati. Manje vari kubhitirewa zingaiti nemasoja emukati aya ari kutengwa. Havana zvavanozombotoita masoja emukati mazizundu ese aya. Wakamboona musoja upi kwakaenda kuchikoro iwe? Upi kwemusoja unotaura toka yakadzidza? Hapana kana masoja akambodzidza cha. Vashoma masoja akadzidza. Rega tikutaurire isusu. Kule wangu SB moyo inini. Kule wangu SB moyo. Ndo kule wangu wakadzidza. Wakawanda masoja. Utaona masoja akafa ese. Ya. Ndo masoja ese anga akadzidza ese aiurawa. Chiwenga ndo umwe futi. Varandara Geza vave ma-insider vari very intelligent more than ndo moyo weZANUPF wakutsemuka uyawe. Isusu zvatiri kuda tiringoda nhamba dzevakuru chete kulienda. Toda nhamba dzevakuru titaure navo isusu. Tione kuti toita sei. Bhozi isusu ka hapana kona randisingaziye share paLimpopo rekupinda. Even kana vakatososa maarmy chaiwo akatososa chaiwo army akatososa mumaLimpopo muka. Turipedzera. Havasi kuziva tactic yedu sha. Isusu tinonzi maghost rider. Tinoona tongotofamba tiri moto. Tatochipindira chinhu chacho chechi zvatotanga manje. Bhozi chiri kutosilencwa kachinhu ichi. Tiri kutoona chiri kutosilencwa kachi. Bhozi impeachment iri kure mudare. Ende vachavatadza paimpeachment futi nekuda kwekuti vanhu vakatengwa mapariamendi. So tiri kuchipindira ndati ndichingotaura right for now. Tiri kuchipindira chinhu ichi. Tiri kutouya. Tiri kutoya zviri hoti. Tatopinda muchinhu ichi. Tiri kutotangidza manje soon. Tichanzwa zvichaitika muZimbabwe.